Vakuru vakataura kuti chimwango cheumwe hachina ndima. Chikonaza Daddy Mazowe vadzokera kumhuri yavo kuchando vati aiwa izvi vazvikundikana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kubva paya kamai Mazowe pavakabata kuti aiwa Daddy Mazowe vakuita zvemhuri itsva vari kuZimbabwe. Vakanga vakangozvigarira zvavo vachitoita zvavanoita nemhuri yavo vana ikoko. VaMazowewo vanga vachibatawo basa vachiita maprojects pamwechete nezveNew Family. Asi aiwa mukomana adzoka ari kuratidza kusauka kudzikira weight toti zuva rekuZimbabwe here kana kuti muriwo waisevewa nawo. Asi Sesimeki vafara zvikuru vakati pfe Chikonazi wona vakadzi vacho tiripotiriti mambaira dzangu dzauya here. Aiwa manetizens afara zvikuru kuti bamukuru vadzoka kumusha. Guys, tachingoti susu munhu haangambosiye mhuri yake nekuda kwemidlife crisis. Vakashanda wani vese for a very long time vachivaka whatever it is zviri kuonekwa nemabhebhi. Vane vana vakuru vakawanda. Guys, you cannot start from zero uchisiya bhebhi rakadai. Munongozvionera guys, mai Mazowe ibhiza chairo. Pane vamwe vari kuda kukanganisa mufaro uri mumhuri. Vari kuti ivo I saw him nemukadzi wake mudiki mutauni vachidanana Fani muchicken slice yepaCopacabana. He looks kunge vaisafarira zvekukiswa pavanhu zvaiitwa namainini. Kwakunzi nditengerei chickenini baba Mazowe zvemaQ zvaiva zvitsva kwavari. Hanzi ndotenga sei? In UK we don't buy like this. Then mainini ndokumudhonza kwakuenda navo kuTill. So ndevamwewo avari kutaura kuti vakavaona zvichine basa rei vari kuchicken slice vachidya chickenini. Imika nyama yese yakakotwa yechickenini ndokusiwa kuuya vachidya nyama iyoyo munhu adzokera kumhuri yake. Vamwewo ndo vari kuti hapana chekupemberera apa, moita kufarira zvinhu zvisina basa. Vakadzi you really amaze me. Saka muri kuti murume ngaite chibhishu agodzoka hake paanodira. We will be waiting for you with open arms. Hadzisi nonzonzo here idzodzo. Aiwa vamwe vari kuti hazvina basa guys. Munhu ane mhuri yake hangangosiyi zvakangodaro. Yes, vanofanira kutodzoka zvachose. Chidzva chamama muri kuchiona here guys, chiri fresh. Homwe inenge yakasunga pazima apo mapounds apera vakugaya good life. Sometimes some women don't know how a wife puts up nenonzonzo dzakadaro and cover up most weaknesses. Vaona kurudhudhu vofunga kuti hamanake kusaziva kuti if it wasn't for the woman behind the scenes panenge pasina dhiri. Soon wozoita catch up first hand experience wozopepuka vanyura. Baba vadzokera kwavanochengetwa okupuwa mari. Mama Mazowe, don't remind him. Just make sure you don't give him a cent. Ngaigumire mu black label. Mainini vachaona ekutamba nemwana wavo. Asi chikuru chatiri kutaura ndechekuti vanhu vasati vamanyira mumachira vanofanira kutestiwa. Hei edzidzanaro kadhiya idzi unongoswera wazorwa iwe uchiti kwai tichitambira baba vafamba zvakanaka. Isu hedu tiri kufara kuti vana aiwa vachamukawo vachiti daddy sevamwe. Mungwarire kungopiwa zangungu chete. Varume ava hatina zera navo. Chikonazi vanoda kubikirwa mapotatoes ane dovi katatu pazuva. Movidza maheu ane chimera. Vomwa 500 ml after every 2 hours. Mobikira zvakare salt and sugar solution in 2 weeks vanenge vapika. Hey, let's hope havana kurohwa nezvimwe zvinorova ikoko. Mapedza kudaro please mutarisise hembe dzavo kunyanya chijuzi icho kuti hachina kutakura tsikidzi here. Vari kuratidza kuti kwavabva guys manyama amire nerongo chaizvo. Vazhinji vari kuti chimbowa mupengo chedu chauya kuzochemedza mwana apo moda shamu ine masasavadzi. Mai Mazowe ndokuti aiwa chopenga wena tichidaro tichidzoka futi but zvinofanira kuzoita magumo azvo. So ndo mashoko avo vari kuti unopererwa kushaya hope everyday, kurwara madoctors kusvika pakushaya kuti uri kurwara nei. Imi aiwa unenge wakangomirira vanenge vaenda. Ndo mashoko amai Mazowe vari kuti aiwa unenge watobatwa BP, watobatwa zvese zvirwere zvese neshuga nemakidney zvese namalungs uchifunga kuti kwa murume wangu abatwa ngenyi. Asi chatinoziva isu shiri inozongofa. Hava vadzoka kumhuri yavo.
Mai Mazowe vasimbisa manetizens vakati tisu here tichafadzwa nezvinenge zvakambokutsamwisa here shuwa kutofarira vana vangu kuti vaona hama yavo. Baba Kiki is now my relative, not my husband. Saka zvenhingi izvo zvamachira imwe yatongovawo dzimwewo nyaya hadzo. So varungoti Baba Kiki vahama yepedyo, asi isu tiri kungoti zvakare dzakambomwa dzese munasave dzikasangana kuLondon uko. Aiwa, dzinogona kungofura pamwe chete. But anyway, since these people are married, they can work on their differences and they cannot, or they do not owe us an explanation. Some netizens isu chatiri kungoita chete kungofara tichitevera zvavanenge vachingotipa. Do leave your comments on what you think pane zviri kuitika izvi. Dei vaitirwa faster vabikirwa tunyama tuvhorosi kana tunoiti tuma sausages nezvimwe zvakadaro zvekuchando ikoko. Aiwa vadya vangoti simbe because musikana rutoti vaonda vasina any meat at all. He is dry imikandri zvacho.